Ko mabhirijo ndakazopindana ane dzimwe. Dzeiko futi nhai musekuru Oshomole? Matanga ka futi unhu hwenyu hwekurova vanhu bvukweza nerugurugu. Ha zvishoma izvo Bridget. Ha this time ndakazovhura mbeu kana uchinge wazoraga. Unoziva mabhirijo ezvevisoka. Musana wangu wese wekuita kunonzi kurwadza zvisingaiti. Hona o. Oh. Haiwawo. Wauri kuda kukumurira mabhonzo ako iwayo ndiani? Tibvirwe uko. Wakarohwa nani uye wakaroherwei? Imbonyatsondudza. Ha wangu mahwambi. Unoziva kabhebhi kangu kekuzengeza kaikai. Ndakakadhumanisa netumwe 3. Twa tiri 4 pa one place. Ha mugenga wangu. Mugenga wangu kekuzengeza kai kakabva kanyatsobvisa magogo aka kakapfeka. Kakabva katanga kundirova so. Kachita kunditsonda tsonda. Ha Bridget ndakarohwa ndati. Ah, ko kuzenga wakageza geza. Wedemse. Ha izvo zvogeza kwangu sekuru Oshomola hazvinei nemi manzwaka. Isusu vamwe tinogeza takasiyana nemi vekuti tikakuonai mageza musi iwayo tinoshamisika kuti nhasi kunei. Ndiregei zvangu ini. Haa maya ukundikanga. Ndikaona kana wakadressinga wakarova akaka ndotoziva pane zvine zvichitoitika. Saka taura neni asikana. Wagwani. Hapana kungogezawo hangu. Ndoda kuenda out na thanks. Right. Apa wakutaura manje. Wakaida ndingwarisira ka. Wangu, hakuna mudhiginyira uchazombofa watovera isusu kana uchinge wazoraga. Kurada tichirova mudhiginyira wangu. Ndi grade 1 ka. Ndakatombobuda mhodzi wangu newaya. Ndakazobatirwa patasho muchida kutenga maniga pabhuru gaya. Ezvinezvi ka ndikazi ndakupinda zheti. Ndikuda kana zheti hondo waiziya. Ndinobuda kana neguda pasini racho. Handirwadziwe. Kana chipositora chotauhwa nowakuru wakare tetekera kana chipositori chotauhwa nowakuru wakware terera o musawarege wachienda waribe kundiratidza gwara munhu wamwari gwangwangwangwangwangwangwangwa right e bridget kari seko kasuti ndapfekera kanoita here kakaka wow kanoita sekuru You actually look so great. Handikunyeberei kuchanakidza nhasi. Deti ndeipi yamuri kuita iyi? Mese muri tumageza geza namabhirijo. Makuda rova mabude. Ndisingazive kwamuri kuenda. Chechikumboitika pamusha panapa. Iwe iwe zvinei newe izvozvo he? Ukukwana papi iwe iwe? Bridget muzukuru. Tetekera kauzwe kaspeech iko ndichanopa kana tasvika ikweyo. Right. Eh mufaro imomuri. Mufaro imomuri. Haa sekuru ndokutukai manzwaka. Musanditsvage imimi. Makambonzwa kuchechi kwedu kuFamily Worship Tabernacle International kuchiitwa mufaro kwamuri here? Mudzikame imi. Heno iwe, ndidori basa nazvo ba. Hapamiwe miwe baba. Panotywa tywa munhu bakani. Right. Eh, press the road. Press the road. Eh, pamusoro emese kamwayo pana panyasuno kunotibatsira kutsumbudzira tichipemberera bhavhudhi ramai yoda amai jengeta tichindoti kanyasunoka musi wa 17 July ndopakakazvariwa kaiwa adzimai vapostori wedu baba jengeta tichindoti mururu nemuridzo uko manja manja uko Saka ndakana kubirthday party muchindisiya inini manje daddy mimi hamusi makunyanya here mimi kasikiri kange kuda kundatsvuga turi pasi pemaheu manje ndikutobaya mirai ipapo two minutes iyoyo dzikama wazwaka kukudiwa patucheche twakaita sewe wazwa right e bridget tetekera sekuru ashomola hatisi kuenda nemi manzwaka hanzi last time kubirthday raapostol makazoonekwa homwe dzesutu dzichiyerera supu mukazotariswa mukaonekwa matoba enyu mapisi enyama maisa muhomwe iri birthday nderaamai vedu isusu vanhu vesangano kufamily worship tabernacle international kwacho hasati ambokuonai izvi saka wembwa handinozvinzwa futi izvozvo wakuda kundatsvuka turi pasi pemaheuka sha maijengeta ndibonzi vangu zvekutodaro waiziya nditombofunga kuti sona mukadzi wamuradha katsukunya ndiyo nhangu kuna maijengeta waiziya wangonoti adopta ka one handisari kubirthday party ramaijengeta ini sekuru kwandinyoneresawo speech tinzwe handisi kuda zvekuzonyadziswa pamberi pevanhu handei tione itai uko ovo ovo e tetekera vanhu mimeseka taungana nyasi uno patsime rayuri ah sorry taungana nyasi uno pabhavhudhi ka tichipemberera kakuzvariwa kwaamai yoda amaijengeta nyasi uno 17 July ka ibhavhudhi ravo amai avo ka tinovaditsa fani nokuti vane mwoyo wakaita kunakidza saka daundoti ka mwari wedzerai mamwe makore ekurarama kuna maijengeta handiti ka tikuwashuvira grey hair chaiyo chaiyo gendibotsudzura kabodzi wowedzerai makore ekurarama kuna mama kuna ivo amaijengeta pawachamuka muwape pfungwa zhinji somuparidzi gwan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 gwa amen praise the lord oh kari sei kasimetsa kaufa kanopedza here kari kudya here ndokona ndozopedzera ndangwano kana hwani kasista kekuchechi maiziya kane kakanakanaka kwesusu katiri mavip pazvinhu zvedu handeya mana tosiyiwa nebhazi happy birthday mama wangu maijengeta we wish you many more years to come we wish you grey hair ee nyama ndichazongodyawo hangu pafunction sezvinhu zvine zviripo asi mama ndikutofara nekukura kwavaita zvekutodaro hameno ndamara ndakatsukunya wangaida kundisiya kuti vachaita sei ngatirove mabude uko handei uko unonamira zvinotobhowa shemu happy birthday mama maijengeta mazizino anenge embiti sekuru oshomole let's go uko mabude takaenda Taurira nechirungu Chiremba chakaita kuti ndisarure ndisarure iwewe chete yangu inga inorovera. Ndinorovera iwewe. Ini ndakasarura iwe. Pazana rese revasikana.